TTM 1975. ZanuPF Central Committee member Kuda Tagwirei Otenga mota YaMnangagwa nemari isati yamobatwa nevashandi vemunyika yeZimbabwe. Kusangana kwatunoita pano paRare Networks News panokuigirai nhau dzinenge dzichiitika maererano nezvinhu zvinenge zvichitenderera munyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yechiitiko cheurongwa hwaitwa naVaMnangagwa nezuro apo pavakadedza maministers avo pamwechete nevatsigiri vehurumende yenyika yeZimbabwe vachiita urongwa hwainzi ED University of Zambia Scholarship Trust, unova uri urongwa hwakasumudzwa naVaMnangagwa kusapota vana vechikoro vakaenda kuUniversity of Zambia vari kuda mari dzinovabatsira kuti vawane support kuwana kuti education opportunities avo aenderere mberi. Asi paurongwa ihwohwo hwakasiya veruzhinji vane mashoko, vane mibvunzo yakasiyana siyana mushure mekunge vaona anova Kuda Tagwirei anova businessman munyika yeZimbabwe, anova zvakare anodomwa achinzi chigananda munyika yeZimbabwe, obudisa mari ine uwandu unokwana kuita $1.8 million pakutenga motokari yaVaMnangagwa yakudhara iyo iri kudomwa nezita rekunzi Aston 1300. iri kunzi imotokari ndiyo yakatanga kudhiraivwa naVaMnangagwa vachiri kuenda kuchikoro kuUniversity yeZambia. So motokari iyi yakaiswa paauction, asi akakwanisa kuitenga chete ndiva Kuda Tagwirei avo vakadoma kuti vari kupa vaMnangagwa $1.8 million, inova iri mari yakashamisa vazhinji sezvo munyika yeZimbabwe mune zvizhinji zviri kuchemwa, vamwe vachiti bhadharai vashandi vehurumende, vamwewo vachiti zvigananda zviri kudya mari yenyika yeZimbabwe. Asi chakazonyanya kushamisa vazhinji ndechekuona vaMnangagwa pavakatengerwa motokari iyi Kuda Tagwirei akati iye haasi kuitora pachake, ari kuidzorera kuna vaMnangagwa kuti vaidzorere kuUniversity of Zambia. So nhau iyi yekuziviswa kutengwa kwemotokari yaVaMnangagwa navaKuda Tagwirei yonyorwa madzipepa nhau ichiziviswa pamusoro peurongwa hwaiitwa naVaMnangagwa hwainzi ED UNAZA, inova iri programu yainzi ED University of Zambia Scholarship Trust, inova yaziviswa madzipepa nhau zvichinzi a charity held in Harare on Thursday attracted a major public attention after businessman Kuda Tagwirei paid $1.8 million for a vintage car once owned by Emmerson Mnangagwa. The vehicle, an Aston 1300, was reportedly a first car driven by Emmerson Mnangagwa during his student days at University of Zambia. The car was auctioned as part of an fundraising event featured memorabilia linked to the president. Shortly after purchasing the vehicle, Tagwirei announced that he would donate the car back to the ED University of Zambia Scholarship Trust, a program that supports Zimbabwean students studying at University of Zambia. Organizers said the charity auction raised more than $2.5 million in total to support educational opportunity. Tagwirei, a prominent ZanuPF figure and Zimbabwean entrepreneur, he has built a large business portfolio over the years, including interest in the energy and mining sector. His company have previously worked on a number of estate-linked projects. He has also been the subject of international sanction by the USA and the UK, which have cited concern about government and business practice. Tagwirei has consistently maintained his business activity
are legitimate. In a recent political development, Tagwirei was elevated to ZanuPF as Central Committee, a key decision-making body with the ruling party. His rising profile sparked political discussions about his potential future roles in national leadership. Ndona wiri kutaurika nawo yaita kuti veruzhinji vati kumagumo kune nyaya yamadyirwo ari kuitwa mari nezvigananda aya ichasvika nguva. Vamwe vachiti imari iri kungodyiwa yenyika yeZimbabwe inofanira kubatsira vashandi, inofanira kuisa mushonga muzvipatara, asi iri kungodyiwa nezvigananda zuva nezuva. What's your take on this issue? What's your take on this news? This is Harare Gossip News.